team yangu ndepi mukuita sei tadzoka zvakare zvirikupisa naskimbo aiwa pachanichi zvinongopisa semugariro handiti pasatapinda panyaya yedu iri kupisa kamungobaya button subscribe kuti chimusasare panenge chinenge chichitika masubscribers ndikumaona ari kuwedzera ari kuwanda ari pemakadaro handiti then chipinda apa kapa tachibva kubhavhadi raskimbo aiwa chakapembera aiwa thanks birthday wishes magifts chichine team yakangosimbiswawo momboona 1 2 3 team yakangosimbiswa kuti birthday riitike. Yo, well, you know what's embarrassing, me say. Happy birthday, Skimbo. This is already. Mfano yanda kuruwa yoezi. Bandakazoniswa na mdara time azvati mukara muchimda kuruwa Skimbo munofana kuruwa futi majournalists anokubudisa newspaper. Yaonongori pa graph mfano more life yoezi. Itauri kuita. Mazie, respect just my fun is me. Alright, this year goes to you, my old Skimbo. More life, more blessings, more happiness, more news. It's amazing. Be blessed. Yes. Yo, me say happy birthday, Skimbo. Skimbo. Happy birthday, Skimbo. Skimbo, happy birthday, Skimbo. Right, tinopinda panyaya yedu manje yedataye nhasi inyaya yeku all white party kwa Ginimbi. Aiwa all white party yakabvirisa kwaipisa. Ndakazongona DJ chawazanga auya nematishu amene matishu ayanga ari kuda kunofindura javhere kuti aiwa apa wadhocha mukuru aiwa ndinozoziya but mufananidzo ndichi amuri muchiona pascreen penyu ipapo zvisinei kune maslaying queen aya ma1 manje kuti muona uya kutorenga chidhochero yokuti avere kuti vanhu vangobva kupa invitation yangoipiwa ndani vanhu vakadesoni kwangu nembinga dzakadesoni ati zvisinei kuti ipapo chairman wanga uriko chairman wa mane chibhodhoro chavo chavesada nacho chibhodhoro ichi ndikuona mapicture ese anchakuradzeya baba aiwa chibhodhoro chavo ichocho ndofunga vanga usingatombodika kana munhu andezira kuti mbondirirawo mbonitestisayo mapicture ndochi aya muri kuona ari kuda pascreen penyaya. Amageto ese mamwe amene zvinangawana kupi ma-invitation ndoti mboona geto ichirirapo rakusvika pakunotsika pombi ruda unotsika lambo akuvara chibete vichiona rasta vakarowa converse yavo yewhite vajione pavakatsika pacho vatobhovhora mocha vina chikufarisa kwako kwakawana kupi kuti wakabva kupi munhu anozonofarisa kusvika pakudesoni maziya zvisinei Ginimbi wacho this time awana zvoita izve last time zvekuda kuzomboitonga ada kumbonokochamisa varume aiwa this time akakochamisa chimhama icho chamuri kuona chikuda pascreen penyu amene kuti zvinhu zvaka zvinopera mushere ipapo maziya zvisinei musara muchase muchiona kavidhio kana angosanganawo navo akakaitaona nonzi kuda chamisa aiwa wanzi hamudiwa mhino kuti anzi akakuzvitwose kuona zvipopa shampopo saka musara muchiona kavidhio aka akatiti tosangana muchika muchinoteera mongoramba muchisubscribe zviri kupisa naSkimbo zviri kupisa choita sei aiwa chokupanya muchikonzeresa hanzi kana mombe nemakudo emudombo shawara uromborara kajamani muchipopa shampopo makanyanya boss Ginimbi but tsiurira boss renyu boss Ginimbi boss rakaita mudiwa hudu andakufara naro nasemona kuita iro aida mbopfachutsawo mwana ngoma ndino bhodha nombopfachutsa ngoma tariza nombopfachutsa ngoma sadara ngoma bhodha ratopera ngoma ndibe mbopfachutsa sadara ngoma barabara mna kanakiro darika mfana kakanakiro darika muridzi wepata chimona zvo katambidzwa